Ndoitwa Mai Chinyama. Pamba pedu paita incident yekuti pakaya munhu nezuro achiti ihama yalandlord wedu. Mukadzi akaya kuma past 5 auya akanoka gedhi zvanga zvine noise 2 times. Pechi 3 akabva apinda. Haana kutaura nesu kana kuti mhuresa ntasei, akangozvintroduce kuti ndini hanzvadzi yalandlord wedu achibva apinda mumba. Saka kufamba kwakaita time vamwe vanogara mukati, ini ndinogara kucottage, ndo vakaona zvizhinji zvaiitika kwaari. Asi ini pandakazoona mapast 6 akubika, airatidza kuti munhu ari confused, asi kunzwisisa zviri kuitika, but paakasvika airatidza kuti pamba paisi first time kusvika. Munhu anotoziva nezvepamba because akatombopinda room inogara mumwe lodge achiti ndo bedroom. Mandaimborara ndikauya panapa. Saka ndazoshamisika kuma past 2 kwakunoedza ndakufonera nalandlord wangu ari kuchiredza achiti ende munovhura gedhi, muvhurire mai pa next door vapinde, pane munhu ari kunzi ari uraya mwana mumba. Ofichi pandanovhura gedhi vane pa next wabva wapinda, wemukati anga usakwanisa kuti avhure door nekuti anga akutosvikopo because anga achita zvinhu zvine violence mukati. Inini pandazoonawo ndavhura gedhi ndakuendawo nekukitchen kwanga akarara, ndabva ndaona kamwana kanga auraya mwana abayiwa musoro, apanya screen door rekukitchen, but anga kuratidza kuti awiki aneta. Isusu tazoungana nema next door kuma past 2 dzakuma round 4 pazoya 1 mupurisa anga kutanga kudedzera achiti ndakaurayiwa ndiri muropa. Apedza kuti ndakaurayiwa akuti ndakidnapwa pamba panapa, zvezvekuitira kuti munhu ari possessed asi kuziva kuti chichi kuitika panguva yacho. Mwana kamubvunza kuti mwana aripi, akati mwana akarara. Akutanga kuti mwana muka ndikubikire porridge, ukasamuka ndinokudya.